sei rupasa uru runovigwa nemunhu runoshandiswa kuviga munhu nga ruchipirigurwa hanzi sei bonde riya rinoshandiswa kuviga munhu sei ruchipirigurwa ropidigurwa no kupidigura kwavanoita kuti riende rakadai kudzambarara kusapindurura vanoti aiwa era pamusoro tsanga hatina kuonekwa vanopindura unyoro hwetsanga vanenge achida kuona unyoro vanoda kupindura unyoro hwetsanga kuti asaenzi aenda ari pakaoma ndovhura vanofanira kuenda ari paunyoro hwetsanga ehe kuti ndoti pasi ka handii pane pachitarisirwa kuti ndo pane unyoro unyoro ndo unenge uchidiwa exhibit yeunyoro hanzi sei vanhu vachigeza maoko kana vabva kumakuva hanzi vanhu pavanobva kumakuva paya paya vanopfuura vachigeza maoko zvinenge zvichiitirwei zvinoreva kuti haudzokere kumba nokuperekedza kwamaita mutumbi namuperekedza taonekedzana mvura iri kushamba rufu kuti asara wasara ikoko so taakuenda inenge ine mushonga here mvura kana kuti ingori mvura chete kana ikava mvura chete vamwe vanogona kuisa kana munhu mbandakute kana muhacha kana mutowa vanongoisa zvokuti chirango hanzi sei mukadzi anenge achiri wechidiki asingatenderwe kumakuva panenge pachichengetwa murume wake anenge afa hanzi sei mukadzi kana achiri wechidiki afirwa nemurume asingabvumirwe kumakuva apo panoreva kuti kuparadzana kwezera diki murume pamwe ari murume asara kana kuti afa ndizvo anodzokerana kufa tora mumwe wake asina kuvumbwe kuenda ikoko anodzoka mukadzi anogona kufa nokukurumidza sei vanhu vachiita gata hanzi sei vanhu vachienda kugata mushure mekunge munhu avigwa tiri kunoda kuona chauraya hama yedu mudzimu here kana uno zvaunoda kugadzirwa toupa kana ari muroyi toziva kuti muroyi haarapike asi mashiripiti maminamina vanenge vachiti tapinga musha kana tadii asi pane pasina zvaunoziva kunze kwokutaura kwokudaro kuti tonoona mudzimu kana ingozi toiripa toziva kuti tapedza kugadzira kuti taakuzoti tigere zvakanaka kurova makuva mbotisanangurirai kuti zvinorevei kurova makuva mbuya hanzi ko kurova makuva kurova guva zvinorevei kana munhu achinge afa zvinoreva kuti kana vakurova guva kuti taakudii kurova guva kuchenyura munhu kuenda kwaaita kuti wachambidzwa kudzoka wadzoka asi nokuti muri kuzopaziva kuti pano kuri kurova guva nokudzira kuti tamudzira kudzira kwacho vari kuenda nechinzinzi vari kuisa pamusoro peguva kunzi tadi takushambidza ndokureva kuti kurova guva vakasimbisa simbisa mudzimu nhasi takuchenesa kugezwa kwaunoitwa
ne wachenyurwa ndokunzi ipapa paachenyurwa pakudzirwa uku ndopa kudzokera kune vakoma vagena baba madzisekuru angagire wega asina kuenda kune vamwe. Okay.